Tanatswa mupostori kwaziwai madzibaba makadini mutsa ngauye nesu katatu kasingagume. Ndori kudzo ratakapiwa uru nemweya mucheno waMwari kuti sezvo chero muri mudiki kwandiri ndee ndichingoti madzibaba hanzi ndokupai kudzo. Chero mwana mucheche azvarwa nhasi anenge achinzi madzibaba kana kuti madzimai. Saka hanzi tinokwazisana nemutsa kuti kwaziwai madzibaba makadini mutsa ngauve nesu katatu kasingagume. Saka ndo rukudzo rakaiswa muvanhu madzibaba Tanatswa. Saka vapostori vanofanira kunge vaine rukudzo, varegere kuzozvipa hukuru. Fanenga mazuva ano nhau yanetsa inhau yehukuru yekuti vamwe vakutozviona kunge ndivo vakomwa kana kuti vanin'ina vaishe Gabriel vakuda kutozviona kunge ndivo vane ngoni kana kuti vakuru. Unonzwa vachitaura vachiti tisu vapostori vakuru, tisu vaprofiti vakuru, asi izwi rakauya rakati hakuna mukuru hakuna mudiki. Mwana azvarwa nhasi anonzi madzibaba kana ari mukomana, kana ari mudzimai anonzi madzimai, ari mucheche kudaro. Saka mitumbi mitatu yedenga yakatidzidzisa rukudzo. Mitumbi mitatu chimbori chiko. Mitumbi mitatu ndo tsitsi, rudo nerunyararo. Mitumbi mitatu ndo magariro, tsika neunhu. Nekuti pamupostori chinotanga mitumbi mitatu. Musati maparidzirana mitemo 700 kumasowe hobho mitemo yakawandisa. Saka musati maparidzirana mitemo yese iyoyo chinotanga kupatsanurwa mitumbi mitatu: tsitsi, rudo nerunyararo. Nekuti mitumbi mitatu ndiyo inomedza mitemo yese. Kana uine tsitsi, rudo nerunyararo haube, nekuti munhu anoda kubira yeye uchamuitira tsitsi, ugomuitira rudo, ugomuitira runyararo. Saka ukwanise kumubira nekuti uri kumunzwira tsitsi. Saka kana uine tsitsi, rudo nerunyararo hautore mukadzi wemunhu, nekuti uchaita tsitsi dzekuti handikarwadzise munhu ndomuputsira musha wake. Saka tsitsi idzodzo dzinoita kuti ufunge nehana yako kuti zvandiri kuita izvi hazvina kunaka. Saka unozvitsura wega nekuti unenge wakachengeta chinonzi mitumbi mitatu: tsitsi, rudo nerunyararo. Unozvitsura wega iwewe pachako. Saka ndo kukosha kwemitumbi mitatu. Ndo chinonzi mitumbi mitatu: tsitsi, rudo nerunyararo. Saka mitumbi mitatu yakapatsanurwa kana kuti yakatsanangurwa zvinesvitsa, vanhu vachatya kutadzira Mwari nekuti vanenge vaine umwari. Nekuti mitumbi mitatu ndiye Mwari wacho: Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene. Mitumbi mitatu iyi: tsitsi, rudo, runyararo. Mitumbi mitatu iyo: magariro, tsika neunhu. Mitumbi mitatu. Saka musati maparidzirana mharidzo dzakawanda tangai mapatsanura mitumbi mitatu. Musati maparidzirana mharidzo dzekufungidzira tangai maparidzira vanhu kuti chii chinonzi mitumbi mitatu. Nekuti potse mitumbi mitatu ndiyo yakakosha kupfuura mitemo hobho yatinoparidzirwa mumasangano. Mimwe mitemo yacho ndeyekufungidzira. Unonzwa vanhu vachiti hanzi mupostori haadye sadza rakarara kana kuti mupostori haadye munya. Saka muda kuti aita sei nesadza racho?
ndo mharidzo dzekufungidzira dzinenge dzichifungidzirwa mumasangano. Vanhu vanodzidziswa rukudzo, tsitsi, rudo nerunyararo, magariro, tsika neunhu. Ndizvo zvinotanga pamunhu. Mitemo isati yatombotaurwa, mitemo inozoteera. Kana iyo mitemo inoguma inonzi mitemo yaMozisi. Yamunoti mitemo yaMozisi inonzi ma10 commandments yamunozoparidza inonzi ngaisaparidzwe kuMasowe. Mozisi akatozoipiwa mitemo iyoyo papaya. Because mukuberekwa kwaMozisi yamunoti mitemo yaMozisi yakapiwa Mozisi. Zvichireva kuti Mozisi paanga asati aberekwa mitemo iyo yanga isiko. Saka vanhu vairarama sei? Vanhu vairarama sei pasina mitemo yaMozisi? Because Mozisi akatombotanga atombotumwa, akabvuma kutumwa, akatomborwana naFaro, akatombofamba nemaIsraeri, akatozopiwa mitemo yapapaya. Zvichireva kuti pese apa vairarama vasina mitemo yaMozisi. Vairarama nei? Vairarama netsika dzaAbhurahama, magariro, tsika neunhu. Vanga vasati vapiwa mitemo, asi vanga vapiwa umwari hunonzi mitumbi mitatu, magariro, tsika neunhu. Saka zvaunenge uchida kuita mupostori zvibvunze kuti zvine magariro, zvine tsika here, zvine unhu here. Pane zvese zvauda kuita wakangozvibvunza kuti pane tsitsi here, pane rudo here, pane runyararo here, pane zvandida kuita izvi. Pane magariro, pane tsika, pane unhu here, pane zvandida kuita izvi. Saka haisi nhau yekukrema mitemo, yekukrema zvakanzi usabe, zvakanzi usachive, zvakanzi kudzazo. Mitumbi mitatu unozvibvunza wega kuti zvandiri kuita izvi zvine tsitsi here, zvine rudo here, zvine runyararo here, zvine umwari here. Magariro, tsika neunhu tifanane naAbhurahama. Magariro, tsika neunhu tifanane naAbhurahama. Tifanane naAbhurahama. Tifanane naAbhurahama. Tifanane naAbhurahama. Tifanane naAbhurahama. Imeni ndo mitumbi mitatu. Magariro, tsika neunhu tifanane nani? naAbhurahama. Saka kubvuma kutumwa magariro, tsika neunhu. Abhurahama wacho akatombotumwawo kunzi enda pamusoro pegomo apo unotora mwana wako iwe anonzi Isaka, ukwira pamusoro pegomo apa unomubaya. Abhurahama akabvuma kutumwa. Anga aine rukudzo kuna vamambo, aiziva kuti ari kutaura uyu ndiMwari. Saka akakudza Mwari kuti zvataura Mwari ndo zvatinoita, kwete zvatakuita mazuva ano kuti mweya mutsvene wakataura zvakunotaura ichobva tati hazviite. Totanga kupa mareason nema excuse tichida kuudza Mwari zvekuita kuti aiwa iyi haiite, iyi inoita, iyi haiite. Ndo chinamato chako mazuva ano chekuyerura nekujairira nekuita mafacts. Apostle vane mafacts wakamuudza chinhu ada kukuradza kuti ane mafacts. Mweya mutsvene kutaura zvauri kutaura, iye ari kubvaisa mafacts enyama yake nelogic yake iye. Saka zvakanzifananai naAbhurahama uyu. Akanzitora mwana wako mumwe chete mukomana uyu, enda naye pamusoro pegomo unomuuraya. Akaenda naye pamusoro pegomo, atova pedyo nekumuuraya zvakanzi chimira, tora hondo hwehwai ubaye iyo. Anga aine rukudzo, magariro, tsika neunhu, kuteerera, kungokudza kuti Mwari ndiye ari kutaura uyu. Saka Mwari anoita sei? Anoteererwa. Kana iye Mozisi uyu akatombotumwa kunoyambutsa maIsraeri, akabvuma kutumwa nekuti aiziva kuti ari kutaura ndiani? Ari kutaura ndiMwari. Saka akabvuma kuita sei?
kuyambutsa maIsraeri. Johani wamunoti Johani uyu akatotumwa, anotonzi mutumwa wedu Johani. Saka kungobvuma kutumwa, wakudza mitumbi mitatu, waremekedza Mwari. Saka mweya mutsvene zvaunenge uchitaura paya uri pagwanza kana kuti uri kupi kana kuti muvaparidzi, ndiMwari anenge achitaura ari muvaparidzi, ndiMwari anenge achitaura ari muvaimbiri, ndiMwari anenge achitaura ari muvaprofiti. Saka kana mharidzo dzichitaurwa, hadzisi kutaurwa neni mambo, dziri kutaurwa naMwari anenge achitondishandisawo inini kuti ndiita sei, kuti ndisvitse nawo. Saka zvinotaurwa nevaprofiti kana zvinotaurwa nemweya mutsvene waMwari, ndo zvamunofanira kuita, ndokukudza mweya mutsvene. Vakanzi kukudza mweya mutsvene chikomborero. Kudza mweya mutsvene chikomborero. Saka Johani uya akatotumwa akabvuma. Johani akatumwa akaita sei? Akatobvuma. Saka chinotanga kukudza mitumbi mitatu, magariro, tsika neunhu. Iye Johani zvaakasvika asati akupai mitemo akati kudiko, akati ndachiva tsika dzenyu. Kana makamboinzwa mharidzo iyoyo yekuti Johani achisvika munyika yeZimbabwe akati ndachiva tsika dzenyu, ndachiva tsika dzenyu. Tsika kunoti ndakuchivai kuti muri smart kana kuti makangwara kana kuti mune simba munoshanda kana kuti chichi nyembe dzamunozozvipa vanhu vatema. Aiwa, tsika chete, ndachiva tsika dzenyu, magariro, tsika neunhu, tsitsi, rudo nerunyararo zvinoita kuti muchiviwe nedenga. Saka vapostori manje musarase unhu, chengerai chinonzi mitumbi mitatu. Mitumbi mitatu yakamboimbwa nemudzimu unoera zvichinzi runyararo, mitumbi mitatu yakasike nyika. Nyika isati yatombosikwa yakasikwa nemitumbi mitatu. Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene. Runyararo, mitumbi mitatu yakasika nyika. Runyararo, mitumbi mitatu, mitumbi mitatu yakasike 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 nyika. Ameni. Ndo mitumbi mitatu yakasike nyika. Runyararo, mitumbi mitatu yakasike nyika. Hanzi nyika yakasikwa murunyararo. Gabriel achitumwa zvichinzi glorious day achisika nyika. Gabriel achitumwa naMwari achisika nyika murunyararo. Mozonyeperwa nema scientist achiti nyika yakasikwa neinonzi Big Bang theory. Munonzwa zvakaoma. Ma scientist hanzi pane inonzi Big Bang theory. Hanzi ndo yakasika nyika madzibaba. Ma scientist anonyeperana. Hanzi pane chakangoputika. Chapedza kuputika ichocho ndo pachasika vanhu, pachasika chichi zvekunyeperwa nema scientist. Hanzi pane Big Bang yakangoitika, nyika bva yasikwa ne Big Bang theory. Kunyeperwa kwamune muchitwa nema scientist. Nyika yakasikwa pamitumbi mitatu. Piyo glorious day Gabriel, mitumbi mitatu yakasika nyika. Hanzi mukusika kwenyika
Gabriel ndiye aitumwa nababa kuzosika nyika. Mwari vaingotaura chete, Gabriel obva amhanya obva asika zvataurwa. Saka chakatanga kubvuma kutumwa rukudzo kuna vamambo, nekuti Gabriel ndiye akatanga kutumwa kuti asike nyika, akabvuma kutumwa kusika nyika. Jesu akatumwa kuzofira nyika, akabvuma kuzoifira nyika. Saka umwari uyu, Mwari Baba vakatuma Mwari Mwanakomana kufira nyika akabvuma. Mwari Baba vakatuma Mwari Gabriel kuzosika nyika akabva aisika nyika. Rukudzo kuna vamambo. Saka imimi kana maakutumwa naMwari, imimi maakumpa ma-excuses manje, maakumpa ma-reason, maakumpa ma-facts, maakumpa ma-logic, maakumpa ma-scientific evidence ekuramba tsananguro. Runyararo, mitumbi mitatu, mitumbi mitatu yakasike nyika. Imini. Saka vanhu ngavave nerunyararo nerukudzo kuna vamambo, kuna vamambo, rukudzo kuna vamambo. Saka ikudzai chinonzi mitumbi mitatu, chenjerai kunakidzwa nenyika ino muchityora mitumbi mitatu. Chimbozvibvunza wega kuti zvotoda kuita izvi zvine mitumbi mitatu here izvi? Zvine umwari here izvi? Iwe wega pachako wega pinda munzira. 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 Imini. Ndambotaura paya kuti mitemo yamunoti mitemo ine gumi iyi. MaIsraeri emhiri yegungwa vakatotomborarama vasina mitemo ine gumi iyi. Mitemo yaMozisi, yamunoti mitemo yaMozisi. Mozisi wacho akatomborarama, vabereki vaMozisi vakatomborarama vasina mitemo ine gumi. Vairarama vaine mitumbi mitatu: tsitsi, nerunyararo, magariro, tsika neunhu, kana mapfekero avo anga aine tsika neunhu, matauriro avo anga aine tsika neunhu, rukudzo. Saka mitemo ine gumi yakatozouya papaya. MaIsraeri akatozopiwa mitemo yegumi atombofamba kuenda kuKenani, vakatozonzi oi mitemo yacho ine gumi. Pese apa vaita se vaingorarama vasina. Saka chinotanga kuchengetwa nemunhu hunhu, umwari. Sezvo munhu akasikwa nemufananidzo waMwari, saka unofanira kunge une umwari wokungozvibvunza wega, kungozvibvunza wega kuti zvandiri kuda kuita izvi zvine mitumbi mitatu here izvi? Zvine tsika here? Zvine hunhu here? Zvine tsitsi here? Zvine rudo here? Zvine runyararo here? Saka rukudzo kumitumbi mitatu. Makashaya rukudzo, mashaya umwari, munorangwa nengirozi. Ishe Gabriel aimboranga vanhu ka. Pane zvinonzi mhemerero, kuti kana mweya mutsvene uchitaura pagwanza munhu obva atanga kuseka. Aipiwa mhemerero kuti upenyu hwake hwese anenge achingoseka, nezvisingasekesi anenge asingaseki, anenge achingoseka. Aipiwa mhemerero nekuti ashaya rukudzo, ashaya respect, kuti mweya mutsvene uri kutaura iwe uri kutotaurawo dzakunyaya. Mweya mutsvene uri kutaurawo kutoseka. Saka unorangwa nekushaya rukudzo. Saka muri kupanzwa here vapostori vanonamata Johani Masowe Echishanu kuti zvakataurwa ndo ngazviitwe. Zviri nani ka kuti kana wakundikana ka
zvina nekukumbira regerero kuti Mwari mataura zvamataura ndatadza ndiregerereiwo, pane kuda kuti Mwari wada kumpa mafacts, wada kuzvidefenda iwewe uchitaura kuti psychologically, scientifically, what. Vapostori mazuva vadzidza, saka zvaakunetsa. Johana anga amboti vanhu ngavasaende kuchikoro, vanhu vadzidza too much. Unonzwa uchinzi zvakakumbirirwa, izvi zvakakumbirirwa kupi? Zvakakumbirirwa nani? Kupi? Rini? Saka vanhu vafunda stereki, saka kufunda kuya manje kwavapa that comfort yekudisrespecta Mwari. Kuti mweya mutsvene uchitaura unotaura kuti tozozviona izvi hazvina basa. Unonzwa munhu achiti hazvina basa, zvataurwa naMwari zvonzi hazvina basa. Kudenga kure madzibaba, kudenga kure mambo, kudenga kure. Handataurisa ameno zviri kupinda here madzibaba atanadzo. Ndataurisa. Ndakutopererwa nezvekutaura. Saka ndachitaura nawe kutumwa kuti kubvuma kutumwa rukudzo kuna vamambo. Wakaramba kutumwa nengirozi unoiswa jambwa. Kuramba kutumwa kushaya hunhu unorangwa nedenga. Mudyiwa ainzwa Emanuero akaramba kutumwa naAbrahama, akaiswa jambwa, akazopedzera apomba, akabhabhatidza vanhu vakafa. Nenhau yekuti akangoramba chete kutumwa, nhau yengoshaya chete mitumbi mitatu iyoyo unopinza vanhu bhizi, akabhabhatidza vanhu vakafa. Nenyaya chete yekuti akaramba kutumwa naAbrahama, kuti akatumwa naAbrahama akati zvakatanga rini kutumwa neAbrahama? Kungoramba, kungopa karizini kako chete. Kakaurayisa vanhu, karizini kukaya chete. Saka nevarume vangu varipo pamisi mitatu vakaramba kutumwa naAbrahama. Abrahama akati mabasa angu ose ndatora. Vakaramba misi mitatu. Gabriel akavatorera mwenje akadzokera kudenga. Saka kungoramba chete, ka-attitude kekungoramba iko kaya chete. Ka-attitude kekungoramba. Vapostori vane ka-attitude kekungoramba so. Ngoti mweya mutsvene utaura ngoti hazvina basa. Ungopa karizini. Karizini kako ndovanokupinza bhizi kako. Ndokakaurayisa vanhu kumajorodhani uko kutanga kwete majorodhani aya manje tora majorodhani akaitwa nana Manuero Mbune vakaurayisa vanhu uko nana Nevanji uko kuma 1930s uko. Kungoramba chete zvakaurayisa vanhu izvozvo. Saka vanhu vasati vamhanya kutaura mitemo ye700 yavanotaura kuMasowe, mitemo hobhopa yakawanda ise, vanhu ngavatange vachengera mitumbi mitatu. Musazoda kubhabhadzirana kana kufuridzirana, vanhu ngavataurirane chokwadi. Nhau yekurizina kupfuura mweya mutsvene ndoimwe nhau inokonzeresa. Muchiramba zvamunoudzwa, muchiona kunge mune mafacts kupfuura Gabriel, vanhu ngavazvininipise, vanhu ngavadzikame, vaite sevapostori, voregera kurasa hunhu. Zvakanzi ivai vacheche muwane umambo. Kuri kuti ivai nemafacts muwane umambo, ivai vacheche, zvininipise, uita se-why. Ndosaka shana Jesu anonzi why, Isaka anonzi why. Saka ivai se-why muwane umambo. Nekuti makada kuita kunge shumba mucharwiswa neshumba inonzi Jakobo. Jakobo ishumba. Shumba inonzi Jakobo yakabara shumba inonzi Yudha. Yudha ndo akazobara shumba inonzi David. David ndo akazobara shumba inonzi Jesu. Ndo pamunonzwa kunzi Lion of Judah.
Lion of Judah, shumba yaikwa Judah. Judah mwana wa Jacobo, Jacobo ndo shumba yacho, sesherimani, shumba. Saka mnada kuzvita shumba imimika. Muchatarisana na Jacobo. Murwiswa na Jacobo, wakariswa na Jacobo auwini kamadzibaba. Takatarisiswa na mambo yakope. Takatarisiswa na mambo yakope. Amen. Takatarisiswa na mambo yako. Anondonzi mambo yakope. Takatariswa neshumba. Shumba madzibaba. Inotonzi ishumba iyoyo Jacobo. Abrahama ndi baba, Isaka iwai, Jacobo ishumba. Saka imimi mada kurwa manje na Mwari imimi. Zvakanzi ivai vacheche muwane umambo. Anzi bvuma itirurame kuna baba, bvuma itirurame kuna baba, bvuma itirurame kuna baba. Abvuma topona kuna baba, abvuma topona kuna baba, abvuma topona kuna baba. Aramba yave shumba kuna baba, aramba yave shumba kuna baba, aramba yave shumba kuna baba. Amen. Aramba yave shumba kuna baba. Saka kana wada kuzvita shumba iwewe ucharwiswa neshumba. Hauwine. Saka rukudzo chengetai chinonzi mitumbi mitatu ndiwo umwari. Munhu zvaakasikwa nemifananidzo waMwari, chengetai umwari hwacho. Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene, mitumbi mitatu. Tsitsi, rudo, runyararo, mitumbi mitatu. Magariro, tsika neunhu, mitumbi mitatu. Rukudzo, rukudzo kuna vamambo, mitumbi mitatu. Ishe ndiwo akazoti kudza baba naamai, mazuva ako agowedzerwa panyika. Saka kurukudzo runoita kuti mazuva ako awedzerwe. Mweya Mutsvene wakazodzoka wakati, zvandati kudza baba naamai, handizvitaura baba wako chete kana amai vako chete, asi munhu wese ane zera raamai vako ndi amai vako. Munhu ane zera rababa wako ndi baba wako. Saka kudza, wakatongokudza vanhu ivavo, unotowedzerwa. Ndowega mutemo une bonus. Mitemo yese haina mabonus. Asi kunzi usabe, usachive, usadai. Paupozoita one mutemo une bonus. Kudza baba naamai, mazuva ako agowedzerwa. Saka rukudzo ndorunoita kuti chi mazuva awedzerwa. Saka iwe wakakudza baba naamai, mazuva obva awedzerwa. Ko wakazokudza futi mwari wacho direct, mabonus anenge awanda kapa. Because wabva wakudza baba naamai, wapedza kukudza baba naamai, obva wakudza Mweya Mutsvene. Kukudza Mweya Mutsvene chikomborero, kukudza Mweya Mutsvene chikomborero, kukudza Mweya Mutsvene chikomborero. Amen. Wakudza baba naamai, mazuva awedzerwa. Wakudza Mweya Mutsvene chikomborero, wakudza Mwari, wapindazve. Saka nharo ndedzevapostori. Garai muchinamata, garai muchikumbira tsitsi kuti Mwari akuregererei kutyora mitumbi mitatu kwamuri kuita. Chizivai kubva nhasi kuti magariro, tsika neunhu ndiko kunamata. Chizivai kuti pasi pano hapana akayera, pane akareurura. Saka garai muchireurura. Kureurura ndokuyera kwacho. Mweya Mutsvene wakambotaura uchiti hapana akayera. Kana mwana mucheche haana kutomboyera. Zvanzi mwana mucheche kana achiyamwa, kana achiyamwa kudaro akangoruma zamu raamai riri kupa mukaka, hanzi hasisina kuyera. Wakangoruma zamu raamai hausisina kuyera. Saka zvakanzi mwana mucheche kana vana vacheche vanoti vakayera, havana kuyera. Saka akayera ndiani? Ndi Gabriere.
anonzi kudzai Gabhurieri. Ndiye Gabhurieri anoyera kasingagumi, anenge achingoyera kubva from the start kusvika kupedzera achingoyera. Kudzai Gabhurieri ndiye ega anoyera. Pasi pano hapana akayera, kana ini ndiri kuparidzana tomboyera. Saka nhau iripo ndekuita sei? Ndekutokumbira tsitsi nezvaunotadzira Mwari, kuti Mwari zvandokutadzirai izvi kaizvi ndakundikana, ndiregerereiwo. Kwete kuti Mwari zvamakataura zvaizvo hazviite, it's impossible zvaizvo. Hazvitomboiti, ndiri munhu wenyama kaini, hazviite. Ndo attitude iyo. Hautaurire Mwari kuti hazviite, unotokumbira tsitsi. Ivai vacheche muwane umambo. Ndofunga ndataurisa madzibaba atanatu. Munozongosanganiso zvandataura mubandaridzabatanidza. Asi nawo inokosha mitumbi mitatu, postori ngaachengete magariro, tsika nehunhu. Mitemo inozotaurwa zvayo, hazisi kuti haitaurwe, inozotaurwa zvayo. Asi chinotanga itsitsi, rudo nerunyararo nerukudzo, kuti chinamato ichi chinyatsosvika zvakanaka. Ndatenda hangu. Nomboita seiko? 31 minutes. Ingapakaipa. Garai nerunyararo muchakomborerwa. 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 Yemeni. Tatenda.